Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi dzomanhoko zuva rochi-11 mwedzi uno waChiwabvu. Tiri kutanda nokunyepai kuti wari kunyoresa zvitupa waye wabva panzvimbo dzawanga wari wakuenda papuraimari yopakaunye nopapuraimari yopamasango nopapuraimari yopamudzonga. Endai ipapo kubva mangwana kusvika zuva rochi-13 mwedzi uno waChiwabvu. Tiringe dziri kuitika kune nyika yese. Kuchironga wagari weikweyo waendesa hurumende kumatare odzimhosva kudare guru munyika. Nyaya yavo yatotanda nyasi wakamirirwa nemagweta anovira kodzero dzevanhu. Wari kuda kuti wapuwo mvumo yokuita waridziwo nzvimbo zvakandoita wagari wokumaguta. Kureketa kuno bumbiro romutemo nomutemo yomunyika inoreketa kuti mutungamiri wenyika kana makurukota ache ndo wano mvumo yokupa vanhu pokugara kana kundonyepa vanhu kuti bvaipo muchienda kumwe. Izvi zviri kusanganisira nyaya yekubisiwa kwavo munzvimbo dzavagere kuchida kurimiwa sora romwombe riya. Ticharamba takaringa kuti zvinoendepi nokuti isusu mabuja shamu inochayawo wabi yedu nesu inogona kundotichayawo takaringana nedombo dzvipa riri kwedu rino. Zvikoro zvofundo yepasi zvakuvhurwa kureketa kuno kwai zvakunzi zvibvumirwe kuita mitambo yakaita sonhabvu nokumhanya nezvimwe zvakadandando, asi masekondari kwai ari kurambidziwa mimwe mitambo yakaita sana bhora noragibhi. Wari kundonzi waite mitambo yakaita sokumhanya pabodzipo noana hoki nozvimwe zvisingaite kuita vanhu kujatana. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipetera kupi tigokunyepai zvinenge zviri kuburikapo. Kwai wachiwenga wari kuIndonesia uko wari kuringirwa kuti peno kwai wangagone kundopuwa zvombo zvokuti waite kuti masoja aite ochimanje. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Kana zvirizvo tinenge tichingokunyepai patinenge tazvimubvirapo. Hurumende yeZimbabwe iri kuita chinhu chibodzi chaingangoita kuti zviite zviri nani munyika medu muno, asi tinondoziva kuti maridzo dzinotekaidziwa bazvisvinu. Ipapa wari kuringira kuti wagokumbire nyika dzori pasi posangano ropasi rese rinoona nokuchengetedzwa kwomhuka nozvirimwa pabodzipo nomasango roCITES, Convention for International Trade on Endangered Species. Ticharamba takaringa kuti zvichakoneka chere nokutoti ipapa hurumende iri kuchema kuti zvakuihwadza kuchengeta nyanga dzonzou nonyanga dzozvipembere. Nyanga dzonzou dzinotosvika matani anosvika 163 163 tons pachirungu, apawo nyanga dzonzou dzisvika matani 64 67 tons pachirungu. Ticharamba takaringa kuti zvichakoneka chere nokutoti wamwe wawo hurumendewo wagotoburika wari kureketa kuti kana wakarambidziwa wanobuda musangano racho roCITES kuti waite zvokukona kutengesa kuti zviite zviri nani. Ticharamba takaringa kunoira tsvimbo nodohwe, asi tinondoramba tindokumbira kuti wareke kugoti vhiringira ramangwana redu idzo warawadzi. Ichokwadi kwai anenge anonga gudo rikanonga roro rinoita kupembera chaiko. Izvezvi kureketa kuno bato roZANU-PF rukona kana kugara nokuita sei nokuda kwokuti kwakaburika vhidhiyo mumwe wavo Scott Sakupwanya aina Floyd Mayweather pari kuita kunyangarirwa mabi angu taita kukwana nomavhidhiyo. Iye Scott akaita kuvhura ziso unge munhu ari kudzipiwa heno pamwe ndo zvaanga aenzi aite. Ticharamba takaringa kuti zvinopera mushechere. Ipapa wari kutoreketa kuti kwai ada kugoti auye munyika medu muno koisa zvinhu nokuisa mari. Ticharamba takaringa kuti ndizvo chere kana kuti ari kutoya koomura mari kubva kwatiri pokare. Kwai kuno vamwe wedu vanosvika 12 wapinziwa mudare rodzimhosva kunyika yeSouth Africa munzvimbo yeBenoni nonyaya yekuti wakamboedza kuenda koba zvikaramba wakasungiwa. Idi wari kuita kunyadzisa kana wairiwa nomhosva aiwanga wasungiwa wapfikirwe mujeri. Kwedu no tinotovada iwawa. Mune imwe nyaya kwai nzvimbo yoMatebeleland yodzasi Matabeleland South pachirungu kwai kwaita zvihuta zvanetsa. Kureketa kuno ndikutosaya kuti hoko nai vanhu vavo vari kubva vanetseka nozvihuta kuzvija. Idi madira zvinoitiwa nevanhu nekumbonetsa iko zvakamboita paya zvichireketiwa kuti kwai zvinoita zvisvinu zvakawanda zvizhinji zvimwe zvisingataurike ba. Wotosaya kuti kohoko nai vanhu vari kusiya zvitovatambudza kuenda kooteya. Waingositika urimbo wobva watoteya. Aidi mapudzi anoira kuribe hari chokwadi.
Hubert Enjere agoita kunyora tsamba kumunyori mukuru mubazi rezvefundo yepamusoro achida kuti munyoriyu amanikidze zvikoro zvefundo yepamusoro kuti zviite basa rokubvumira kuti aende koreketa newapwere wari kufunda kuzvikoro izvozvo. Haidi zvakatioma kana zvikabvumiwa izvi motoziva kuti kurema kodzidzo iri kufundiwa ikweyo nozvinhu zvinoreketiwa nokuringiwa nevamwe vanoita kuera kudzidzo yepamusoro iyi zvinenge zviri kutoendera pasi kudonha chaiko kugwa kwekutoti heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinopera sei izvozvi. Nyasi tamukirira tandonyepiwa nobhangiro nyika kuti kwaira chibisa manje zvakareketiwa nomutungamiriro nyika zviya kuti wambomisa nyaya dzekupa zvikwereti dzinenge dzichiitiwa nemabhangi. Kwaipapa mabhangi ese akubenhuka pokare kuti asenze zvaanofanira kuita zvokupa vanhu zvikwereti nekupa makambani zvikwereti, asi wari kuti iwo chahwadza ipapa kutoreketa kuti wari kutadza kuti wavhurire mabhengi ari pasi pokufetefetiwa kuti aita mutsepwede munyaya dzokutekaidza mari idzi. Ticharamba takaringa kuti ndowapi mabhengi waribe kuti nyepa kuti ndowapi. Tiri pamaripo kwai mari yawo yomunyika iyi yagwa nyasi kuita kuumburuka chaiko. Haidi takambozvireketa kuti nhanzva yagarirwa nemari yonyika iyi paribe anokona kuimisa. Kureketa kuno ukaona musika wawo wakureketa iwo kuti mari yonyika yakutenga dhora ribodzi rekuAmerica kana yasvika madhora 250 anosere anomasendi 54 $258.54 pachirungu. Haidi pakaita kunyangariwa. Sondo rapfuura yaive 140 basi. Ipapa kwai kwagopuwa basi mamirioni 6 million ndo yapuwa mari kumakambani. Charamba takaringa iko zvinenge zviri kuperera zvinhu. Highlanders kwai nyasi wagodzinga murairidzi wawo manje mupofu nomubatsira kuita basa ri kwai wadzingiwa pabodzipo. Hino ticharamba takaringa kuti mbane achaisiwa peno wari kutemba kuti ipapa nokuti mitambo yambomisiwa wanenge waribe kana chinovatadzisa. Hino ticharamba takaringa. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa chikoro chofundo yepamusoro choStellenbosch kwai chaita manyongori nonyaya yomunhu akuita zvokupwanya imba yomumwe munhu mutema achienda kuita kurasa hache mvura dzache pamabhuku nozvimwe zvemunhu uyu. Haidi nyaya yezvikarabai muSouth Africa iri kuita kuramba kupera chaiko. Hino ticharamba takaringa kuti zvichapera sei. Tichaona kuti achasungiwa chere agoisiwa mujeri chere kana kuti achaitiwa sei. Ticharamba hedu takandoringa. Kuno makwai awareketiwa kuti kwai kambani yeEscom yemagetsi yemuSouth Africa yagobihwa dhiziri rakawanditsa kutosvika mamirioni chaiwo emarita nowabasa wayo pabodzipo nomapurisa aripo akabatana ipapo. Pakaita kunyangariwa heno kuti kana mapurisa akudandi ndiani achaita kuti zviite zviri nani. Ticharamba hedu takandoringa iko zvinenge zviri kuperera. KuMozambique wari kuita kupembera kureketa kuno nokuti bhangi IMF ragobvuma kuti riwape mari yechikwereti inoita mamirioni emari yekuAmerica 456 $456 million pachirungu. Haidi zvavo wabi yedu isu tiri kutoiboyaba mari iyi takatoimirirawo kuti peno ingaite zviri nani munyika medu muno. KuZambia kwai kwakuita makiriniki asiri pamutemo ari kubatsira vanhu kubisa mimba. Ipapa zviri kureva kuhwadza wazhinji, asi ticharamba takaringa kuti zvinenge zviperera papi kana kuti zvinenge zvichienda sei nokutoti wakuru wohurumende wari kutomanikidziwa nevanhu kuti kwai waite zvimwe zvinhu zvinoita kuti zviite zviri nani. Apa pokare vamwe vari kuti ngavabvumidziwe kubisa mimba vanhu zviri pamutemo. Heno ticharamba takaringa. KuNigeria mutungamiriri wohurumende wanhu vanobata mari kuhurumende asungiwa nonyaya yekunzi kwai agoba mari yekuAmerica inoita 200 mamirioni chaiwo. Ahmed Idris
kwai ndiye munhu akasungiwayo, ticharamba takaringa kuti zvichapera sei kana kuti achasiwa mujeri chere. Chedu kundokunyepaipo zvinenge zvaitikapo. Munyaya yegumisira yanyasi, kumari masoja ikweyo ari kuita kugara akaita kuvhura ziso ribodzi, kurara anotorara akavhura ziso kuita hombwa chaiwo, nokutoti ipapa wari kushira kuti vanogona kundomungirwa pokare nevamwe wavo wachitorehwa masimba pokare. Ticharamba takaringa kuti vanenge vari kupedza chere hopedzo dzavanorara wakavhura ziso ribodzidzo. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Nokudaro ndini wenyu mhanduwe WeNhau, tiboyane zuva ramangwana.